Their fears of the disappearance of basic goods from shop shelves as panic buying sweeps through the country as people offload their collapsing local zig carriers. Azvipere mushe vanhu vese vanga vakazara nemazig, vanhu vachiti aiwa zig roratidza kuti rinenge rambowanani kana kuti riri stable, vanhu vajaira rate racho, but taona kuti parakango devaluata its value, taona kuti mashops masara musina chinhu, vanhu vachimanya vachinoluta vachinotenga vaida kuti their zig rigare rabuda value ichiri parinani. Sandapinda mashoma mudanyi kapana mudobva subscribe or like turn on the bell icon tipina vamwe vamuchinzi. Goods that are at risk of vanishing from shops include sugar, cooking oil, mealie meal and flour. The Eastgate branch was shuttered following the closure of the Angwa Jason Moyo outlet, sending shockwaves through the retail industry. Other major supermarkets chains, including OK Zimbabwe, Pick n Pay, Spar and Edgar's, have warned of potential shutdowns as the zig current crisis pushes them to the brink of catastrophe. The Retailers Association of Zimbabwe (RAZ) has issued an urgent plea for government intervention to prevent the collapse of formal retail businesses, which effectively employ nearly 20,000 people. The ongoing collapse of the ZiG is also destabilizing the formal retail sector. Recently, Food World, one of the nation's largest supermarket chains, announced the closure of 2 major branches in Harare. Though a shocking headline iri kubuda vanhu vachisangana nayo vachinzwa mashoko kuti aiwa mamwe mashops ari prominent anonyasa kuoperata zvoti vanhu vanoshamisa vachiti ava vanhu vanoita mari achivhaya, vanobva vabata shaya vakati aiwa pane maproducts atoziva kuti aya chete mabasic products vakaita sana cooking oil, vakaita sana mealie meal akangoshayikwa chete kana kuti maprices kana kuti the value yezig ikangodona vanhu vanotambura. Taona kuti aiwa vanhu vakunomanya vachinotenga vachiti aiwa tibuditse zvaro zig rate rayo richiri parinani. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pinaiko mesection medu. Aiwa musangano subscribe or like, turn on the bell icon.